Jehovah tisitapano. Andi tinoti Ebeneza, Mwari makanaka. Inindiri hanzvadzi yaBaba Mafurire vari kuHarare. Vanomudzimai wavo ndiye wauya kuno, ndiye wandauya kuzoona. Haleluya! Tinotenda nemharidzo yenyu. Vanamai makudzoti kamobva pano, kana mobva pano musanoti aiwa nhasi ndakaneta. Motonovahaga baba vanamai woye! Vanamai woye! Musahweta kuti vanababa vogwara voita fanika mwana chicheche kana muri mumachira. Aiwa! Imi ndio munozvichengetera vanababa. Aikonati kwai vaende kunana mai wei. Haleluya! Vanababa vari kuparidza vhangeri rinonzwikwa rakatakwa naPaul akati let us not be ashamed of this gospel. Vari majere vakasungwa variparidza. Haleluya! Ruwadzano oye! Zvapupu zvaJehovha oye! Jehovha ngakudzera memutenda nevhangeri.